Mambo na Zimbabwe. Nekunaka kwenye Zimbabwe. Ina nzimbo yeCleveland Sakare muno Zimbabwe. Nekutenda yomnangagwa. And everybody is reading. This is Dr. Hwesa Machena again Shakare in Zimbabwe. Tilipano Park Cleveland. Netubrumona takanaka. Wana in Zimbabwe. We are Cleveland Shakare. Masasa Jegas. Mumbona nzimbo yakanaka yekutandarira mti relax. Tinokufanira kutenda varidzi vemadziva nokuti dziva ndo rinoparara mupa upenyu. Nhasi uno tiri kufarira mutambo wevairambira ana Hwesa sando apo nemadzisawira avo atiunganira pano kutenda kwese. Pano tinofarira mhanzi nezviitiko kubika kutamba kufara. Asi ndasinauya nemhuri ndichazokupai ma-introductions later. Varara vari padira rinonakidza mambo apo rinonzi Hwesa Machena. Ndoda ngotaura padoko kuti musicians akawanda akanaka Mwari. Mbonzwai kunaka kweZimbabwe Mwari. Musarambe muchituka vadzimu wenyu, tendai vadzimu wenyu naMwari together. Thank you ancestors and go together for you to be good people in life. Yeah, forget about COVID yakapera, but find time to relax and have fun with your families and get together. God bless you Zimbabwe, God bless you Africa. Mbonzwai musicians ekuno. This is Java, one of my favorite ones. I also sing and dance. Play by USB drive. Zakare mofudze mukono Africa, right? Tinofanira kutenda vari kutungamirira nyika ino gore mberi nekunoendwa mberi vaendo mberi zvinongozikanwa naNyadenga kutadza kwedu gona kwedu bora mberi nokuti mukabatana mese munotohwina chinhu 1. Usapunzira nezvinhu nokuti mese munotodanana bora mberi muboona zviri kuitika mberi. Inga corona 1 yakauya nomukangopfeka pamask kufara. Kwene handachimbikira idoroka akasvika munotora mabhonzi ake England kufara. Mese muri pano munatendwa tine muri yatunganira ndonagonyambira ndinoda kuti iwe tate guru vari mberi kwako vashute quickly vabva vataura zita regroup ravo
votaura zvavanoda padare makasinuka mwana umwe otaura interview yake 2 minutes only zita nemutupo nebasa ramunoita muchitenda tichifura tenda atidi vanaenderera kubva tanganayo vedezi Africa. God bless you mambo. Taurai moyo haka. Ndini mwera moyo. Zita rangu ndichinzi Godi John. Ndinoridza mbira. Ichi chipo changu chandakapuwa nevadzima vangu. Nditenda kubva kune vakandibereka vari vaira moyo. Vane zvipo zvavainazvo. Vari baba vangu vakandisira chipo ichi. Vanonzi Muchatenda. Ndo vakatanga nekuita zvokuridza mbira. Ndinotenda naizvozvo nokuti nanhasi ndinozviteedza ndakura ndiri mazviri kubva pavakandisiya ipapo. Sendinongotendawo nemachembere ivo vacho vandito kuti ndive ndiri panapa mudziva rinori vahwesa materere katerere. Ndinotenda naizvozvo napo nepopo ndinoda kuti ndiridze kamwe kambo kamwe chete kuti ndirakidze kuti nini ndo kwazvakabva nako. Tiri pano pamatare zvakare. Ndehwesa katerere. Oshomudenga zviti yaka. Tiri kufara nokuti dare rinonzi Handina Mwana anenge rombe zvakare. Ndo video yatakambokupromisai. I've got several fans all over the world, and thank you all for supporting this session. I know I'm a healer, I'm a spirit medium. There is Shikiro Mondoro. I preach, I teach. Saka pandino teacher vanhu vese vamwe vanoshora ndizvo asi munhu wese ngaambodzokera kwaakabva. Apa tiri kuti tendai vadzimu venyu naMwari. Murespecte nyika zvakanaka. You must all be cultured, because without culture you are all dead and buried. Munofana kutenda mvura, musacriticize mvura, musaite makuwa munyika, musanyane, musakanganise zviitiko, garai zvakanaka. Mubvise tsvina. Dai kana mumwe munhu wese akatonzikana kukanganidza zitsa gare 90 kg yetsvina ndokupa $. Munhu iye akavapa vanhu vavabvisa $. Anenge agonera Mwari. God bless you mubvise tsvina. Because tsvina mukadzisiya anyway dzichakukurwa dzoiswa mvura. Ndo mvura yamunozonwa nehowe dzamunozodya. So God bless you nokuti pasina mvura hapana chinorarama panyika. Aka kanonzika mutambo kekufara kekutenda nandi. Asi wandizvo atadza agona tinongoda kutenda machechi ese, mapresident ese, maprisa ese, masoja ese, vanhu vese, machechi ese, kuti vanhu vese vabatanzwe nenyasha. All over the world is going to turn upside down because there is a spiritual issue yakauya yakanangana neCOVID. This is a spiritual mission again and again, and I've always been saying this. So vanhu vese should just bow down and thank their ancestors, whichever country you are from, so you can be freed from this catastrophe. Otherwise, you all just die and face catastrophes. Just respect nature. Do not criticize prophets or whoever or try and punish them or just ridicule them. They're also trying to help you guys. All of you are carrying big spirits. And there are men and women, so don't criticize even homosexual people or double people. Because a multiple personality, I'm not one who I check my talents. I wonder one. I'm not going to go on who know cards are room 2 or who know room cards 3. Ask you to Musa Shore, Musa Shore and Kanaka Futa, Kanaka Onda, Monkazi Mufuti, I'm not sure Kakaon, Kamakaonda, I still sure Akafuta. Umamurumans on Ketcham Kazuko, because Mukazo Tate and the vice versa, who father Nandi. Handina Mwana anenge rombe doka Alabama kandakamboku promisai EMR kumepo overseas. And most of them people all there are also asking to see my boobs. Boobs are here, but you people don't pay much pay for this mission. You think this is coming for free or something? But you can also enjoy. But God bless you and respect this form because she's just a messenger of peace and love. And I'm not in the Moreno as when whether Murma Postori, Muriwa Watchtower, Muriwa Sayada, Muriwa SCC, musician ABC, Canada, Fuka advance, but that's the talent gold. Nice Chamboro, Dr. Dutz, Lano, Gonamari, Haka, Upper Man's Gua, Mr. Jack. Wahimbi Bakuras, Wesano Gonakuimba, Panasna Gone. This is a Kufara and a good time, but Zimba Zenko Garamaka sticker.
You must be free-spirited people. God bless you, Zimbabwe. Amen. Right. Handina Mwana anenge rombe means I don't have a child who suffers. That's the album I promised you guys. If you don't like it, by the way, don't worry. Because Majara Kwacha, Makarati movies and demolishing movies, just to show people nice, relaxing things. Oh, they are tired of watching Kung Fu. And I'm asking to take a God bless you, clever, and watch Haganaka guess. Just read cleanly. And clean hearts and clean water and clean people. That's all. Do not criticize water objects. You don't know them because they make you survive also. God bless you and I love you all. Amen. Mwana anenge rombe means I don't have a child who is suffering. Why? My ancestors will say, my child will always be a star. And I'm a star. And now when I bye-bye. Interview 1 minute each. Then we are going over the Tegur. We're telling instructions. I love you. God bless you, the whole world. Ndo atunganira pano nas. Paro amunamba wedoro pano nanachi. And I'm off. Go to the child. Bye bye. Ini ndinetwawo bhotso shamyarira ndimubatiwo matare ndotendawo Hwesa katirira chivambu mbeva ndovatitsitsa panzvimbo ino yakanaka kudai jena. Tinotenda nekubata kwavari kuita dare ravo rekutitsitsa pakadai nhasi. Tinotenda zvikuru nekutiyambutsa pamatambudziko ese atinge tinawo, pamatambudziko ese kuti bisowo misodzi, ari kuputawo misodzi kusvika pazuva ranhasi. Tinotenda nekudaro nekuti ivo munhu akatumwa, tinofara navo nevabatira vanoita basa ravo rakajeka, vari kutiyambutsa. Tinotenda zvikuru kuti dai zvaramba zvakadaro tasvikawo panofanira kunge pachisvikwa zuva ranhasi zvichienda mberi. Tinotenda. Ndimubati wengoma. Ndinotenda zvikuru nerudo rwandinopiwa nevanhu. Vanhu vanondipa rudo respect yakanyanya pamusana pemabasa angu. Nhasi uno ndimire pana, ndambofunga kuti ndichamira pano zuva ranhasi. Asi pamusana paajena vakandirota kuti ndivabikire doro ravo, ndikavabikira doro ravo. Saka makomborero makuru chaizvo iwayaya. Ndinotenda vajena nekuti vajena vandifarira. Ndiri munhu anoenda nzvimbo dzakasiyana siyana kumadziva, asi aiwa zvataita pano nhasi zvasiyana nekumwe kwatinosimboenda. Saka ndinotenda zvikuru. Ini ndinonzi Chira. Ine ndinotwawo Hwesa Nyanduro. Ndinofarira zvechivanhu matare. Ndinotendawo jena Hwesa katerere vatisvitsa munzvimbo yakanaka kudai inoropafadza. Kuti ngazvirambe zvakadaro, vasaitira isu chete nevanotera kumashure vaitirawo zvakanaka. Zvese zvatiri kushuwira tiropafadzwewo. Ndinotenda nemabasa vari kubata vachitizivisawo nzvimbo dzakanaka kudai so tichishambwa nepwere dzedu dzese. Aiwa, ndoti zvirambe zvakadaro vachitirawo zvakanaka. Ndinotenda ndine moyo kunyambira. Ndinonzi zita rangu ndichinzi Godwin Jan. Ndinotendawo nekuunzwa kwandaita muno mukati merino sango muri mumadziva. Ndichitendawo Hwesa ndivaita kuti svike pano. Ndinotendawo nechipo chandinacho chekuridza mbira ichi, nekuti ndo chaita ndiuye kuno ndadaidzwa naHwesa.
ndotenda nezvipo zvavainazvo vandikomborera kuti ndisvike mukati mesango rino ndandisingarizivewo asi ndasvikawo pano nechikonzero chaiwo Hwesa. Saka ndinotenda kuti dai Mwari wawedzera makomborero akawanda. Ine hangu ndiri samaita nosenzera munzvimbo ino iyi. Munhu wakabva muvanhu anosanya chivanhu. Saka ndangoti nditongorere ndione culture iri kuitwa ipasitigari vanhu vatema. Zvino zvinhu zvotofarwa kuti tirambe takasimbirira neculture yedu tichita zvinhu zvekuziva ndokunamata kwevanhu vatema. Saka tangokotawo dare rinori pano richiitwa kudare zvinozvikudza. Haiwa kunotikomborera maropafadzo. Tinotenda ngazvirambe zvakadaro. Isusu vamwe takutobudirira, hatina nguva nemakuhwa, hatina nguva tane nguva bedzi rekuti tiitirwe zvakanaka. Tiri kuitirwa zvakanaka naJena. Tinotenda zvakare. Ini moera mwoyo ndinotenda Hwesa Katerere Chivambu Jena vatikomborera. Tinotenda zvikuru zvirambe zvakadaro nemazuva kusvika narini narini. Ini chivano ndochida kusvika narini. Handimbofana kachisiya. Unoratidza matende enyu nengoma. Mushapano. Handina mwana neita rombe. Yuwapa mushapano ere. Handina mwana neita rombe. Yuwapa mushapano. Handina mwana neita rombe. Yuwapa mushapano ere. Handina mwana neita rombe. Handina mwana neita rombe. Zantetereza msoro ama zantetereza msoro ini kakananda uya emeri we manane dirubini kananda uya emeri we manane dirubini. Handina mwana anenge rombe zvakare. That's our next song. I'm a dancer, also a musician, a healer. Oh no no no, people in the clouds. Yeah! Klapala shakara nemvura ichierera. Nayo mvura weeds whatever when I kuzeya, just like nature and everything. God is so beautiful. Murikwere all over the world. We're gonna dance. Ooh, and that beautiful, stunning group. Thank you all over the world. Mwah. Let's go. You may go to yes, Carol. You shoot it. You shoot it. I shoot it.
Good morning, good afternoon everybody. Nasuno tiri parufaro asi tichada kuti tiende kumbononzwa umwe musambo wemusic. Tinoda kuti titaure nezvechirwere ichi chinonzi corona. Hakuna corona asi kune vanhu. Tichanotora mucheka nezvitiko zvangu timboenda uko. Tega.
you still play my radio? Or maybe someone's told you, hallelujah! Yeah. So we're gonna play the next song. Let me just choose which one. Play by USB drive. Mofu shakare. So era mofu avanogona. Na iyo chembere yatibikira ukande. I'm sure everybody right now you're enjoying yourselves, so wondering at home to coach kufara kunakirwa. It's a Star Angel world. Vanoshikirwa makawanda. Most of the people in the houses, you are very spiritually motivated, but you don't know how to solve your spiritual issues. Just start by kneeling down and thanking your ancestors and go together, because you're a package that came from heaven, but via the womb of your mother. So your mother is the most special person in the world. You must kneel down and thank your ancestors from the mother side and father side every day, facing the sunrise. And also the spirits of the land where you are, because each space had its own original inhabitants before us. Then you must also thank the spirits of the land, the spirits that guard the four corners of the world, and also the spirits of your ancestors from the mother side and father side. Ask them for guidance in life, ability to remove bad luck, and also open your avenues, and also start businesses for you and help you to reach your prayers to Jesus and God on your behalf. Because in Kasadara you'll be very short-founded. I tell you, without culture you're all dead and buried, and without water you're all dead and buried. So you must also thank the spirits of the water in your prayers, regardless of which church you are. And which is very important. Cleanliness is close to godliness. So I'm just a teacher. Right now, let me tell you, there's one issue. Pane nyaya matombo inonzi nombotombo or crystal meth. The youth, the adults, all churches and everybody that's concerned. So but I'm not for it, I'm not against it. It's just a thing, Chabatana, just like COVID. Help people to establish founded places which they will start homages that will heal people and also motivate them to become realistic people in the world. Anonzima counseling centers, whether with the government or individuals, support each other, because without this counseling, the people they end up mentally retarded, because Akisa a spirit above them. Also on the other note, it's good because it's a spirit enhancing agent, just like Mbanje. Mbanje is actually a healing herb, about 260 qualities, more than any other healing herb in the world, so you must bless it. And when and what have you, it's because the people are stressed. They're trying to find destiny. Do this, do that, let's just pray and find destiny correctly. So rehabilitate those that are found in the crystal myth, because fighting them is probably perhaps good or not good, but they cannot help it. Stress somewhere free food in the houses because they are hungry and they got jobs, but my jobs are perhaps the fighting mode should be removed from everyone's plot. Because fighting is enough from heaven. Now so perhaps Christian Murphy, they are also prophesizing, One of the professors also manifest in the snake world or mermaid spirits, God bless them and God bless the people of the world, because
whoever designed it, it's God. Whoever designed Kura, it's God. Whoever designed my injections, even Reza chai munhu angatocheka munhu akafa kubanga ogani, but hey guys, God bless you. Umwe akamwa beer, why are you drinking beer? Umwe akaputa machi, why are you smoking machi? Umwe akarana mukadzi, why are you shooting mukadzi? And people fuck every night after going to church or wherever, and those shirimomunyika. We must not hide these facts because they are there. Everybody comes from the beginning. Who far up, some of these words you just think it's rude maybe to dance the way I was dancing. You also dance. You can dance out there. Tambai, Trimuna Zimbabwe, Kumbona Kirwa Sarandati, Pambere Farana Nukanana, and let's build my churches. Akawanda, not tender Chuan, let's also have Maria centers and in my farms, Vanuacho, I would habitate for beat my street kids or Pengo Jero, whoever, to some people, because they are all people, all poor. I mean, the very my vegetable plants, even livestock plants. Moshe and our half government or half the donor, half the people concerned to share or something because others have got money but don't know where to put it. Others don't have money but can do it for them. God bless you, everyone. It's no good. God bless you, everybody in Zimbabwe particularly and all the other worlds beyond. I want to just give you a short talk. 1, 2, 3, 4, 5 minutes. I hope you enjoyed my Handina Mwana anenge rombe session dance. I'm inviting all the musicians out there to see kuti ndiana anogona kunyatsa ijema tigoitamba zvakanaka variko, because tinofana kubatana musicians ese, because we all come from a very one planet and a very one God. So we all love you all over the world. And just thank your ancestors and go together. That's all. That's the teaching for the day. And all people, all worlds, and all governments embrace a culture for opinion. You know more davano, no more dazun. Nature to Musavene society. Right. We're gonna dance another song, ya mambo duts shakari. Then after that one, I'll talk about free music and then we go. I hope you guys enjoyed our day today. Thank you all. Bye-bye. We're going to stop here and then we'll put in another 5 minutes or so. Alright, ladies and gentlemen, we are still at Clever in Shakari, our musician. This is my next favorite song. This is Dr. Duts Shakari. He's a star. Yes, I'm not going to musician. Play by USB drive. Thank you.
Thank you, God bless you all. Thank you, Moyo. Ndiri pano ndinoda kutenda tateguru Tangwena Tsoka Simboti Reka Yenichangamiri. God bless you, Mama. Thank you, Zimbabwe. Mwah. Peace in Zimbabwe. Tatend. Peace to the whole world.